Panguva ino, chokwadi kunyatsozikanwa nenyika yose kuti VP Constantino Chiwenga, aiwa, kuva popular kwavari panguva ino, it's because of one person, his wife, Miniyothabo Chiwenga, ari kuonekwa kunzi she is the influential person, ari kuonekwa kunzi ari kuinfluensa VP Constantino Chiwenga, achivapa support, achivasimbisa kuti vakwanise kudonetsa ZANU PF nezvigananda zvayo zvose. Sanapinda mashoko, praise iri kuya ichiiswa kuna Miniyothabo Chiwenga panapa, anoonekwa kunzi colonel, aiwa, kumauto. Toti bo subscribe, like, on the bell icon. Panapa muchazvirega mudanyira chiti slowly but surely Miniyothabo Baloyi is becoming the heartbeat of the nation. The grace, consistency and moral clarity are winning hearts across Zimbabwe. A new kind of leadership is emerging. #MotherOfTheCountry. Mai venyika Miniyothabo panguva inoiwo praisewa nenyika yose, vachinzi aiwa, she's the heart of the country, noda kwokuti influence yaari kupa kuna VP Constantino Chiwenga panguva ino, achimusapota kuti aiwa, afaite zvigananda, anyatsokuonekwa kunzi corruption aizive inoraramisa. You cannot spend malavish dinners nemari muchidisha out mavehicles and the likes, but kuchionekwa kunzi mainstitutions, zvipatara, everything, maroads, kuri kuonekwa kunzi hakumborina kana state inotombofadza nyika yeZimbabwe. Mukatarisa kumarural areas, people, they are languishing in poverty. Vanhu vari kuonekwa kunzi vana vezvikoro vamwe vari kutoita maschool dropouts, marobbery cases ari kuingiriza. Kuri kuonekwa kunzi people, they are finding it difficult, aiwa, kuti vaise food on the table nokuda kwezvigananda. But panguva ino, nokuda kwaMiniyothabo Chiwenga achisapota general panapa, pari kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe iri kunyatso kuona kuti with VP Constantino Chiwenga, aiwa, naMiniyothabo Chiwenga panapa, nyika yeZimbabwe togona kupinda mumuchi. Nyika yeZimbabwe haizombofi, sezvotaurwa nageneral vachiti "Zimbabwe will never die". Ndochokwadi chakubuda pachena. Imbotudzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu nzi mafungiro enyu. Musangano, subscribe, like, pamwe chete nekuturn on the bell icon.